Nelson Konde kutaure muchidimbu chakaita kuti unge uchimhangarira umhangariro. Taura hako wakagara. Pamusoro ichangamure makurukota nevese vaunganira dana. Sako heti yako pasi. Tiri pano ndakamhangarira Wellington Kapunga. Mushure mekunge adanana nemwana wangu ndobva arara naye ndobva amubvisa umhandara. Zvatakaongorora takaziva. Then ndobva tadaidza vabereki vacho mushure mekunge tazviziva. Ndobva tati uyai titaure pamusoro pezvaitika nevana. Mwana wenyu anonzi ani? Anonzi Ndembe. vabereki vacho tavadaidza havana kuuya panguva yakafanira. Ndobva taenda kupolisi nekuda kwokuti vana ava vakanga vari under age. Uyai titaurirane, havana kuuya. Vasina kuuya takabva tagara. Izvi zvakaitika gore rakapera. Gore rinori vana ava vakaratidza kuti vakaenderera mberi nekudanana. Vaenderera mberi nekudanana vakasvika pakuti mukomana akazotora mwana. Tobva tamushaya pamba kwemazuva ano kwana kuita 4 days tichimushaya. Zvadaro tobva tamutsvaga mbva taziva kuti akanga aina Wellington. Tobva tavadana zvakare kuti uyai titaurirane pamusoro pekuti mwana wenyu adhemeja mwana wedu. Asi vakatouya asi kuti titaurirane havana kuuya. Saka kusauya kwavakaita ndo zvakaita kuti isusu tikwire dare rino kuti shuwa tazviziva. Takatomboita paimwe nguva Mwana ari kuchikoro here? Mwana ari kuchikoro ari kuita form 4 zvaizvozvo. Kupi? Panonzi pamukwesha apo. Chipa Wellington, tipo ruzivo rwako maererano nemusha wekupomerwa. Pamusoro edare, pamusoro echangamire. Musha ndiri kupomerwa ndiri kuibvuma. Zvichokwadi nemusikana taidanana. Ndo patakazosvika pakurara tese. Tarara tese. Makore mangani? Ndine 16 years. Uri kuchikoro here? Uri kuita chi? Form 4. Okay. Upi? Kuzimbiri secondary school. Okay, ndambe. Unogara nani? Unogara na maini. Maini ni pakuti kudini? Ndina mama. Vabereki vako vari ku? Vari ku South. Ko vese baba namai? Baba namai. Okay. Ari kupi musikana wacho? Ropafadza zvo? Aripo pano. Aripo pano. Ndeupi? Ndiro vatinoda kuziva. Ndiye. Tipo ruzivo rwako maererano nenyaya iri kutaurwa. Pamusoro ichangamire. Inini zvishwa nemukomana uyu taidanana zvasvika pakuti takazosvika pakurara tese. Makarara mese rini? Igore ripi? Last year. Okay.
Maane nguva yakareba sei muchiraramisa? Makararamisa kangana? Kubva gore rakapera. Mati matanga kufambidzana gore rakapera? Okay. Maidzidza pamwe chete? Yeah. Saka urongwa hwenyu hwakamira sei? Maane nguva yakaenda kubva form 2 mamukurongei? Une pamiri here? Hausi kuziva? Okay. Muri kugara pamwe chete here? Ko zviri kunzi wakambobva pamba 4 days wangu vari okay, ndobva zvazodi. Wakazobvirei? Watorwa nani? Wanga uchigara pamba pevabereki uye vakati mama akutoroja? Okay. Alright. Mainini veuyu unovaziva here? Varipo here pana? Mainini ndevapi? Maiti kudini mahungu aiitwa? Zita renyu ndiani mainini? Ani? Taurai tinzi. Tikapana kuti ida sinozotwana mudanano patakazotwana mudanano pakamuswa kwaya vabereki vemusikana ari mwadeko vachiti tauyawo papananzi pana Wellington vadati zvikanzi mwana wenyu akanganisa mwana wangu vadati akanganisa mwana wenyu zvikanzi zvatiwo vabereki vacho vari kuzodati vabereki vacho vari kusauri zvikanzisaka majinzirati ambiyaipfurefu vabereki vacho toda kuziva pa4 days apa makamuchironga chii? Pa4 days dzavakabhodza vanosvikira kumba vakasvikira pambuya vavo ndiko vakasvikira vasikana vacho vavazouya kumba mangwana acho emandi vawaemanheru tokomana bwatatu vaine vaenzi tikati vaenzi vekupiwa zvikanzi pane vaenzi vari panze vadati vaenzi rati vadati vabereki venyu vanosira message vakati zvori kana wasvika panapa nevasikana venyu musagare pano inosakutambirei. Saka vakagara kupi 4 days? Vakaenda kwamutoko. Vaita sei? Vakaenda kwamutoko. Kwamutoko? Yeah. Kwamutoko kunei? Kwamutoko kuna mbuya ndokushaka baba mukomana. Ndoko vakagara kwe4 days itoko? Ndiko vakaenda. Alright. Iwe wakanga vari kupi nemusikana Wellington? Pa4 days? Pa4 days ndaenda nemusikana kumusha kwamutoko. Muchironga kuita sei? Patakaenda kumusha nenyaya yekuti pamba tanga tanzi tisagarapo takabva tatirega tiende kumusha tinoona kuti vekumusha vanotitambirawo sei. Saka makatambirwa zvakanaka? Kumusha tinogara 4 days. Kumusha takaenda the following day vatouya vatatoa. Saka first day ravakauya takanga tichigara kumba kwagogo kuno kudomboshava. Mangwana ndo patakabva taenda kumusha. Kumusha tangokuita 1 day. Saka pamatauriro ari kuita zvikuratidza kuti muri kuwirirana kana musikana wako muri kufambidzana rudo rwenyu ruri kuenderera mberi pasina kutorwa kwake ungadai muchiri pamwe nekushaya kwekugara ungadai pamwe mamuchiri pamwe chete hazvisiri zvo? Ya ndizvo. Saka chazonetsa chii zvinezvi? Pari kunzi navo vakati uyai titaurirane, makazoni ari kukuvhiringirai programu yenyu ndiani? Apa chazongonetsa ndechekuti pakutaurirana hatina kunyatsonzwanana. Asina kunzwanana neumwe ndiani? Vabereki vangu, vabereki vemusikana. Ndo vasiri kunzwanana? Asi muri tu muri kunzwanana?
Okay. Padare kana paine zvamunoda kunzwisisa makasununguka ku kwete izvozvo zingadai tinogona kuti tiri kuzvifarira kana kuti hatisi kuzvifarira. Nyaya yakaitika ndeyekuti takaona kuti vana ava vese vadiki. Kufara abantu ngatingafara ngozi vese vachiri vana vadiki. Kwakaita pamukuru webaba wauyu ndivo vakaenda varipo here baba mukuru wacho vakadzokera kumusha vanogera kumusha kwamutoko. Alright. Angoti tanga tiri paholiday. Mamula wakaita paholiday. Saka ukakuda kutora ya kana nguva yafanira. Okay, chirega tikumbire mambo atibatsiro titofamba sei. Mukuru tokumbira mutibatsiro titofamba sei. Pamusoro idaro. Iwe ndiwe baba wemwana here womusikana? Chokwadi. Ndiwe baba wacho chaivo biological? Awe not biological. Baba wari iwe uri chii chemwana? I am representing. Uri chii chemwana uyu? Ndiri sekuru ndakamirira baba wako. Okay, baba wemwana wari Varimo. Varipo vanhu? Alright, baba wemugara. Iwe enda kumashure. Ndiwe biological? Idarati vatauriwa. Aiwa, kaimugara baba mutike mumarasha. Aya. Nokubatsira kunzira. Akamangara anonzani? Anonzani content yani? Ndini. Okay, ndo andeni chidakara. Andauri munhu asiri. Andizve? Iwe ndo une ruramiro yekumhangarira nyaya dzakadai. Iwe sababa. Andizve? Hauihwande nyaya yako. Anditi? Right. Iwe kuchikoro makudzidziswa kuita vakadzi? Wakadzidziswa nani izvozvo? Pazera rakwe? Vana vanidzidzisa. Zvangweri kana zvauya? Unopita fodya? Kwete. Mwadoro? Kwete. Unogona chikoro? Right, iwe musikana? Zita ndiani? Kuchikoro muri kudzidziswa here? Pane subject here yekuti munofanira kudanana? Inokudzidzisa kuti mudanane kuchikoro? Wakazviwana ku? Ndiani akakudzidzisa? Zvangoya zvega? Ko munodanire kudana? Vabereki vari kutumai kuchikoro kuti munodzidza, ima kuita zvekudanana iko. Une makore mangani? Iwe une makore mangani? 16. Une pamiri here musikana? Wakadzokera rini kumba? Nyaya yakaitika rini? Paholiday. Manje manje apa? Wakatariswa kuti une pamiri here? Havana kupai mari dzavo dzepamiri? Hanzi nemhaka yei? Kuchipatara chipi chamakaenda? Harare hospital. Right, dare. Nyaya dzakadai vana vadika vashereketi zvinova zvinhu zvinoshungurudza nekuti isu vabereki tichiti vana vaenda kunoita sei kunofunda muri kuita basa rekudanana iko
pane exam yawakamboona yakabvunzwa nezvekudanana iwewe? Kwete. Kose muchiita chinhu chakadai? Right. Ichabuda pano. Tupei maminitsi mairi. Tokudaidzai manje. Budai mese. Muende pansi. Nababa. Munomira padhuza. Toka manje. Mangari ndiani zita? Ani? Dare rasvika pakupa mutongo wekuti imhosva kugarisana semurume nemukadzi pazera renyu uye pasina mvumo yevabereki nekuburikidza nenzira yekuroora nemhuri yenyu. Ripai damage remombe 2 kana kuti $800 by 30 July 2024. Right, dare riri kutidzokera kuchikoro. Handiti monoita zvechikoro. Hapana mukadzi nemurume. Iwe uri kuzvinzwa musikana? Kudzokera kuchikoro. Monoita zvamakaita sei? Ndamuka muna sindi kudama